VaPhillip Gombiro. Dambudziko rekuzvimba kwakaita nhengo dzemiri dzangu rakatangira kunzvimbo yeGweru. Ndasangana nemukadzi akandiibira achiti haana wataida kuroorana naye, achiti iye haana kuroorwa, asi pekupedzisira ndazopedzisira ndakunzwa kutsva miri nekuzvimba makumbo. Mushure mezvokudaro gumbo rakazowedzera kunyanya kuzvimba. Pandazobva kuGweru ndauya nzvimbo yeHarare yechitungwisa. Ndasvika kuchitungwisa ndakabvoita nguva ndichienda kumadhokotera. Ndakaenda kuGomo, ndakaenda kuPareyatwa, ndakaenda kumaominipathi, kwese ndichirapwa, asi hapana chakabuda kana kuti ndiwanike kupora. Ndakazouya namai vangu kuno kwasekuru Kafera. Ndakazvimba nhengo dzese kutopfuura zvamuri kuona izvozvi, kutaura kuno kuona kwamuri kuita. Zvamuri kutoona zvatonani nekuti sekuru munhu ashanda chaiko kusvika ndiswe pari, nokuti dai kuri kutaura kuno ndiri munhu akatosiya nyika kudhara. Mukadzi uyo makadanana naye aive mudzimai womunhu here? Iye pachake ndakasangana naye kushamwari yake, kwaidanana kushamwari yake yaidanana neshamwari yangu. Saka aita haana murume, asi ndazodzoka ndandiri kunzvimbo yemaini, ndazodzoka kumaini ndipo akazotaura kuti no, mukadzi uya akatotiza angaine murume wake kunzvimbo yeKwekwe. Iye kutaura kwandakataura naye aiti anobva kunzvimbo yeKwekwe, asi achiti akaenda kuKwekwe. Kubva ipapo tokatotorwa gore tisingatoonani. Manga mane nguva yakadii muchidanana nemukadzi uyu? Takangoita mwaka mitatu. Mwaka mitatu ndokuti kudii? 3 months. 3 months. Kana tingaverenge maigara mese here? Taisagara tose. Maingoonana? Taingoonana mukati meGweru. Makaita bonde kanokwana kangani namai? Takaita bonde rumwe chete. Usiku umwe chete. Mapedza kuita bonde pane zvamakanzwa here kuti pane zvaakuitika panhengo dzenyu dzakavandika? Ndakamboza kutsva. Pane zvamakanzwa here? Chii chamakanzwa? Ndakanzwa kutsva. Kunze kwokuzvimba nhengo dzenyu idzi dzakavandika, pane pamwe pari kurwadza here? Pai pamwe pari kurwadza? Pari kurwadza uku muzasi nekumusana nemudumbu pano. Dumbu ranga razvimba rakaomarara. Saka izvozvi dumbu rakaserera? Raserera zvinezvi richiri rangu raserera romuchana. Serera raserera tokutoti raserera. Rariri zvazvakanyanya. Imi musina kuroora here pamakasangana nemunhu? Ndandisina. Mungadaro muine makore mangana ekuberekwa? 39 years. Weti ndandisaiti kana kuenda kusango, ndandisaende kuenda mutodi kunogara pasi nditosvina. Ndandatone nenguva inokwana tokoti 3 weeks isingatoende kusango. Asi pandakauya pano ndakabva ndatanga kuenda kusango. Zvinoita munhu kuti anoenda everyday zuva rese. Vanoendawo makuseni normal. Kana vachipfimbana nevanhukadzi, kunyanya ivo vanenge vachizvita kana mbana kana kuti munhu akazvara, unofanira kunyatsoongororesa zvechokwadi kuti imbana here chokwadi, nekuti vanhukadzi vanonyepa zvisingaiti, nekuti iye anenge aine chaanenge aona pamunhurume, kunyanya pfuma yaanenge aona apa pfuma inenge iri kutamba. Oongorora kuti ndinogona kuraramika, iye ane chaari kunyangira. Saka chandingayambira varume ndechekuti ngavatsvage vanhukadzi chaivo vonyatsotanga ongorora vasati vasangana pabonde, nekuti zvine dambudziko ramangwana. Mukomana uyu akabatwa nerukawo runyoka kwakamubata mukadzi uyu. Maonero angu andakazoita inini, mukadzi uyu anobva kuchitekete kuGogwe. Saka kuGogwe kunana chitekete muganhu wePinga. Saka uyu mukomana uyu akasangana nemunhu uyu asingazive kuti munhu atiza murume wake.
Saka mukomana uyu kuya kwakaita pano angasisasumuke, makumbo azvimba zvese apanga pasina nekumeso nechi iye zvino akutarisika. Asi zvandiri kuita inini kutaura kwandiri kuita muruzhinji rwevanhu, vanhu vose ngatigare pasi. Tikagara pasi isusu tinofanirwa kuzivana kuti apa ndikaona mukadzi achiti ndaimbove nemurume, mubvunzisise. Chekutanga enda kunochekwa HIV. Ukabva ku-HIV oenda kudi womubvunza kuti murume wako shuwa akafa here kana kuti akasiyana. Mukomana uyu akakuwadzwa nerunyoka. Runyoka ruri kumukuvadza.